ready for the word? So let's get into the word of God. That is Hebrews chapter 11, verse 13. Chapter 11, verse 13. To verse number 16. And soon after that, 16, I feel we need to add on to that just one more scripture, which is Matthew 25 and verse number 15. Matthew chapter 25, verse 15. Okay. Are you ready for the word? Let me hear you shout if you are ready for the word. All right. The book of Hebrews chapter 11 verse 13 to 16. These all died in faith, not having received the promises, but having seen them afar off, and were persuaded of them, and embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims on the earth. For they that say such things declare plainly that they seek a country. And truly, if they had been mindful of that country from whence they came out, they might have had opportunity to have returned. But now, they desire a better country, that is, an heavenly. Wherefore, God is not ashamed to be called their God, for he hath prepared for them a city. Chapter 25, Matthew verse number 15. Matthew chapter 25, verse 15. And unto one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1, to every man according to his several ability. And straightway took his journey. Thank you. In chapter 11, verse number 15, chapter 11, verse 15, in the book of Hebrews, the writer tells us something very mysterious about these that died without receiving the promises. I want you to, I know you heard as the reader was reading, but you didn't get it. Try to get it this time around. And truly, if they had been mindful of that country from whence they came out, they might have had opportunity to have returned. These are men and women that died. They died and they were buried. And the Bible is saying, if these men were really concerned, if these women were mindful of the country from whence they came out of, then they would have had an opportunity to return. This is
very strange breed of mankind. Ava vanhu Very strange. vanoshamisa pakuzvarwa kwavo. You didn't get it again for the second time. Hamuna kuzvibata, regedzai ndidzokorodzeke Let me chipiri. try the third time. Regedzai ndiedze. The reason why I'm bringing this before you, Chikonzero ndiri kuzviunza pamberi it penyu is because of the theme that we got from God, inhau yedingindira yatakawana kubva kuna Mwari. excellency. And last time I said that you become a product of your spirit. Ndakataura ndikati uri chibereko chemweya wako. The condition of your spirit will eventually become your lifestyle. Mamiriro emweya wako ndo anopedzera hwava upenyu. And then we entered into a phase where my focus was on developing your spirit. Tikapinda muchikamu chandaisa meso angu pakukudza mweya wako. How you can become right Kuti unomira zvakanaka sei first in the spirit, pakutanga mumweya. and then you get right second in the physical. Womira zvakanaka panyama. So I'm working on that. Ndiri kubata pane Let me izvozvo. try this again. Regedzai ndidzokorodze. If these that died Kana ava vakafa were mindful of the country vanga vaine hanya nenyika that they came out of, yavakabuda kwairi, the day they died, musi wavakafa, if these that died were mindful, kana ava vakafa dai vaine hanya, they would have had an opportunity vanga dai vakawana mukana to return. kudzokera. So, what they didn't have was not necessarily an opportunity. Chavakanga vasina wakanga usingori mukana. What they didn't have was a desire. Chavakanga vasina kuda kana kuti hanya. They were simply not interested in returning. Vakanga vasine hanya nokudzokera, vakanga vasingade kudzokera. But death could not hold them hostage. Asi rufu harina kuvabata savatapu. These ones, they died Ava vakafa and they remained dead ndokuramba vakafa because they were willing to remain in that state of death. nokuti vaida kuramba vari munzvimbo iyoyo yorufu. Had they wanted to return back to Zimbabwe after their burial, Dai vaida kudzokera kuZimbabwe mushure mekunge vavigwa, they would have returned. vangadai vakadzoka And once again become citizens vodzoka vova vagari and interact with a new generation which was not originally theirs, votaura nerumwe rudzi rwakanga rusiri rwavo, and go to work and occupy a position that was meant for somebody who is not themselves. voenda kubasa votora nzvimbo dzevamwe vanhu vasiri ivo. And this generation was going to have a previous generation and they would have coexisted. Rudzi uru rungadai rwakararama nerumwe rudzi rwakauya pamashure pavo. Can a person die Munhu anogona kufa here and still be given an opportunity opuwa mukana to remain dead wokuramba akafa or to return? kana kudzoka? If he chooses to return, akasarudza kudzoka, he comes back in what form? anodzoka ari munhu wemhandoi. Can you live Unogona kurarama here for 5-6 generations, kwemageneration anokwana mashanu, the same person coming back with a different face, with a different name? munhu mumwe chete achidzoka nechimwe chiso nerimwe zita, To a point where your current people can consult you kusvikira panzvimbo yekuti vanhu vauinavo iko zvino vanogona kukubvunza and you can counsel them, giving them ancient wisdom.
otaura navo uchivapa ndangariro kana pfungwa uchenjeri hwekare. And people can be able to visit the past by visiting an individual. Vanhu vogona kuvhakachira nguva yekare nokuvhakachira munhu. That person then becomes a custodian of history. Munhu iyeye anova muchengeti wenhoroondo. And then people can go to the past by going to that particular individual. Vanhu vogona kuenda munguva yekare nokuenda kumunhu iyeye. And you can interact with history and get to know what took place hundreds of years ago, thousands of years ago. Mogona kutaura nenhoroondo moziva zvakaitika zana remakore akapfuura. And mind you, this should not be said in church. Sit down. Zvinhu izvi munofanira kuziva kuti hazvifaniri kutaurwa mukereke. But this is a scripture Asi iri gwaro that these that died, kuti ava vakafa if they were mindful, dai vakava nehanya, if they were really concerned dai vakava nehanya about the country, nokuda kwenyika, the houses, dzimba, the cars they were driving, dzimotokari the dzavaityaira, suits they were wearing before they mbatya died, dzavaipfeka, if they were really concerned, dai vakanga vaine hanya zviro kwazvo, they would have returned. vangadai So vakadzokera. what kept them there Chii chakavachengeta ikoko was not death. haruzi rufu, It was a lack of desire to return. kushayikwa kwehanya dzekudzokera. They were not interested. Vakanga vasingade, That is what kept them there. ndo zvakavachengeta ikoko. So this again is a state of a human spirit. Aya zvekare ndo mamiriro emweya wemunhu. Death becomes a voluntary activity. Rufu chova chiitiko chiri mukati mesarudzo yemunhu. They have to beg you Vanofanira kukukumbira to come home. kuti uuye kumba. You have to agree. Unofanira kubvuma. You can set terms. Unogona kuisa zvaunoda kuti zvivepo. This is before your death. Izvi usati wafa. The death of a man who has qualified his spirit Rufu rwemunhu akodzeresa mweya wake must be deliberated. chinofanira kuva chiitiko chinotaurirana. So this small passage of scripture Aya magwaro mashomanana can actually create havoc in theological schools. anogona kutokonzeresa muzvikoro zvinodzidzwa Mwari. If these that died Kana ava vakafa really wanted, vaida, if they were mindful dai vaine hanya of being present in this world, nokuvapo munyika ino, they would have had an opportunity. vangadai vakawana mukana. So what they didn't have was not an opportunity. What they didn't have was a desire. Chavanga vasina hauzi mukana asi rudo. Making a decision to remain dead. Kuita sarudzo yokuramba wakafa. They would have returned. Vangadai vakadzoka. So amongst these, if there were some of them that really were mindful, Pakati pavo dai pakaita vamwe vane hanya. then where are they? Varipi? Now let's start from verse number 13. Titangire pa vesi ya 13. Okay, before we even touch that, have you noticed that there is something very strange about the parable given by Jesus of the man, the master, the king Mairano na mambo had talents, aine matarenda.
And apart from him having talents, he also had servants. kunzeko kuva nematarenda waiva nevaranda. So already we know he had two things. Taakutoziva kuti wakanga aine zvinhu zviviri. This king had talents Mambo avo vakanga vaine matarenda and he had servants. uye vanga vaine varanda. And obviously he had a kingdom because he's a king or he's a master. Naizvozvo wakanga aine nyikawo nekuti wakanga ari mambo. So he gave to another 5 Akapa kune mumwe mashanu talents. matarenda. And to another he gave 2. Kune mumwe akapa maviri. And to another he gave 1. Kune mumwe akapa rimwe chete. And then he took off. Ndokusimuka. So you now have 3 servants. Wane varanda vatatu. But these 3 servants are now in possession of talents. Varanda vatatu ava vane matarenda. Though they are now talented, yet still they are servants. Kunyangwe vaine matarenda asi varanda. Talented, yet still servants. Vaine zvipo voramba vari varanda. Gifted, and yet still poor. Vaine zvipo voramba vari varombo. Okay. This one has 5. Uyu ane mashanu. That other one has 2. Mumwe ane maviri. And the last one is 1. Wokupedzesera aine rimwe chete. But I want to point out something very unique about that passage of scripture. Pane chinhu chakasarudzika chandinoda kunongedza mugwaro iri. What all of you can see Zvinoonekwa nemi mese is the king ndimambo giving talents to the servants. achipa matarenda kuvaranda. That's a shallow understanding of that passage of scripture. Iko kunzwisisa kusina udzamu. But if you develop your spirit very well Ukakudza mweya wako zvakanaka in wanting to understand mukuda kunzwisisa the precepts and the oracles of God, zvinhu zvaMwari, you have to keep on digging deeper into scripture until you get to the spirit of the text. unofanira kuramba uchidzika negwaro kusvika wasvika kumweya wegwaro. Because the letter killeth, but the spirit gives life. Mweya unopa upenyu. So you never extract life from the text, Hauzombobudisa upenyu kubva mugwaro. because the text does not have the capacity to contain life. Life is contained in the spirit. Nokuti gwaro harina Of the simba text. rokupa upenyu, asi simba roupenyu rinobva Jesus kumweya said, the wegwaro. words that I speak Nokuti Jesu anoti mashoko andinotaura are spirit, mweya and they are, uye upenyu. yeah, not here. Yeah, in 2019. He Hauzi said, pano the uri words kuenda that 2019. I speak are Mazwi andinotaura Spirit, and they are life. Happy New Year. nakorokote gorecha. Yeah. So when a man of God stands before you and he speaks into your life, Kana munhu waMwari akamira pamberi pako akataura muupenyu hwako, what touches your soul chinobata iwewe is not the words spoken, haazi mazwi ataurwa, but it is the spirit of Mweya. the word. weshoko. If life was in the word, Dai upenyu hwanga huri you mumazwi, would go to a political rally waienda kuungano and yematongerwo you would enyika, get your life restored, because they are wodzoseredzwa also upenyu hwako words nekuti spoken. mazwiwo ataurwa. But there is the spirit behind the word. Asi kune mweya uri kuseri kwemazwi.
Let me say something very important there. Regedza nditaure chimwe chinhu It's chakakosha not ipa. necessarily what has been said, Haisi nhau yezvataurwa, but it's about the spirit behind the word. asi mweya uri kuseri kwemazwi. No, let me try to help you some. Regedza ndikubatsire It's pane. not about what the preacher has said. Haisi nhau yezvataurwa nemushumiri. It's about the spirit. Inhau yomweya. You can have the spirit Unogona kuva nomweya backing up a word, uchienderana and neshoko. yet the nature of that spirit is different from the nature of the word spoken. Pova nemusiyano pakati pomweya nezwi rataurwa. Let me try to help. It's like I think doctors can help us here. You have vitamin B, right, or something like in beef, right? Right. And you have got iron as well in iron. beef. You know beef. Munyama Mombe. zvekare mombe. Munoziva mombe handiti ndizvozvo? You know cows. Munozidyika mapedza mombe, munoziva mombe. You have finished all the cattle. Who doesn't know beef here? Ndiani asingazive Not love, I mean no. kuziva. And they say there's even zinc in there. Vanoti mune zinc zvekare imomo. Okay? But the vitamin that you find in the beef Asi mavitamin aunowana mubeef is not the beef. handiyo beef. It's found in the beef. Anowanikwa mubeef. So the beef is the custodian of the vitamin. Beef ndo inochengetedza But the two mavitamin. are different. I'm talking about Asi zvinhu the zvakasiyana. difference between the spirit Ndiri kutaura nezvemusiyano pakati pomweya and the word spoken. nemazwi anotaurwa. Sometimes you have to swallow the word Dzimwe nguva unofanira kumedza in order for mazwi your system to digest the word. kuti muviri wako ugamuchire And then mazwi. within the word, there is a unique spirit that has nothing to do with the word that you have swallowed. I'm talking about, Asi mukati memashoko mune mweya wakasarudzika. you can hear a wakasiyana very nemazwi simple ataurwa. word from a man of God, Unogona kungonzwa izwi riri nyore kubva kumunhu waMwari like Happy New Year. kuti makorokoto egorecha. Anyone else Mumwe wese can say that, anogona kutaura izvozvo. but when a man who has well developed his spirit Kana murume akakudza mweya wake utters that same statement, akataura zvimwe chete izvozvo, there is an accompaniment of a spirit. kune kufamba pamwe chete There kwomweya. is a unique spirit embedded within that same. Mune mweya wakasarudzika Familiar word. mukati memazwi ayo. And when the word is given to you, Mazwi paanopuhwa you kwauri, may not be interested in the beef, unogona kunge usina basa but nebhifu, you are interested in the content. asi uine basa nezviri mukati. A common word can be spoken by an uncommon man of God. Izwi rakajairika rinogona kutaurwa nemunhu waMwari asina kujairika. And Mary began to wonder, Maria ndokutanga what kufunga, kind of a salutation is this? kugamuchirwa kwakadii kwakadai. I've been greeted before. Ndakambokwaziswa kumashure, Same greeting. makwaziswa mamwe chete. But this salutation, she wanted to understand, talk to me about this kind of greeting. What kind of a greeting is this? Asi kukwaziswa uku waida kunyatsonzwisisa kuti Because kukwaziswa with that mandoi. same salutation, here comes a unique spirit. Kubva mukugamuchirwa kumwe chete ikoko kwakuuya mweya wakasarudzika. Investigate spirits behind words. Tsvakiridza mweya iri kuseri kwemazwi. This is why it is very important, even when you receive a curse Ndosaka zvakakosha kunyangwe paunotukwa from whoever, kubva kune munhu, don't just concentrate on what was said. haikona kuisa meso ako kunyanya pane zvataurwa. Try to understand the person who said it. Yedza kunzwisisa munhu azvitaura, Because words derive strength nokuti mazwi anowana simba from the speaker. kubva kuna ataura. Words, they rely on the speaker. Mazwi anotowana
for them to come to pass, kuti aitike, words are fulfilled according to who spoke. mazwi anozadzikiswa maererano neataura. Don't worry about what they said, worry about who said it. Haikona kunetseka nezvavakataura, asi netseka neataura. Some of these people that you are worried about are they are too small in Vamwe this vanhu vauri kunetseka navo vadiki kwazvo. They must never influence your prayer life. Havafaniri kutombovhiringidza manamatiro ako. They must never be included in your prayer session. Havafaniri kutombopinda muchirongwa chako It's as chokunamata. good as nothing was said. Zvakangofanana nekunge pasina chataurwa. If the people behind the words are nothing, Kana vanhu vari kuseri kwemazwi then vasina their basa, words cannot be something. mazwi avo haangavewo chinhu. Because words rely on the people who spoke them. Nekuti mazwi anowana simba kune ataura. Okay, so back to the scripture, we're talking about the Zoke talents. Talking about the talents. Titaura nezvematarenda. I said a shallow understanding says Ndati kunzwisisa kusina udzamu kunoti the king mambo gave wakapa talents matarenda to the servants. kuvaranda. But then when you begin to study the spirit of the scripture, Asi paunotanga kudzidza mweya wegwaro, now you will see uchaona that nothing was given to any of those three servants. kuti hapana chakapuwa kuvaranda vatatu ava. Whatever was given to them was given to the ability within them. Chese chakapuwa kwavari chakapuwa mukugona kwakanga kuri mavari. Because the giving was according to their several abilities. Nokuti kupuwa kwakanga kuri maererano nezvavanogona nemagonero avo. Okay. Because you are asking God to give you something. Nokuti uri kukumbira Mwari kuti vakupe chimwe chinhu. And God says no to you, Mwari voti kwete kwauri, but He's ready to say yes to an ability. asi vachida kubvuma kune kugona. Talent is given to an ability, not to the servant. Tarenda rinopuwa mukugona kwete So kumuranda. if you desire to have a talent, Kana uchida tarenda, what you develop is an ability. chaunofanira kukudza kugona. And the king looks not at you, but he looks at the ability. Mambo voregedza kutarisa iwe asi votarisa kugona. And the talent is given to an ability. Tarenda ropuwa mukugona. Now, by several abilities, Nokugona kuzhinji, I don't know how I can explain this. handizive kuti ndingazvitsanangure sei. Let's say we have three servants. Can I have three servants? Toti tine varanda vatatu, Can I have one king? ndiri kukumbirawo mambo mumwe chete. Okay, we have three servants. Let me have one king. Okay. So you don't join the servants when you are king. Haubatane nevarando. All right. So he gave this one 5, this one 2, Akapa uyu mashanu, uyu maviri, this one he got 1. uyu rimwe chete. And the Bible now, the spirit of the text now, Mweya wegwaro God is revealing to us that vari the kutiratidza kuti part that got the talent from the king chakawana tarenda kubva kuna mambo was the ability. kugona. Now, because he has an ability, he has an ability, he has an ability, Nokuti uyu ane zvaanogona, uyu ane zvaanogona, uyu ane we zvaanogona. can call these several abilities because 1, Tinogona 2, kudana 3. tichiti uku kugona kuzhinji. Once you get to 3, it's several. Ukasvika panhatu, But again, that's not the interpretation of that scripture. zvekare handiko kutsanangudzwa Because if you kwegwaro. look at it, there is according to his Ukaritarisa panonzi several maererano ability. nokugona kwake kuzhinji. He is not there. Mumwe So, chete
kwete vazhinji. In one person, Mumunhu mumwe chete there must be several. kunofanira kuva nouwandu. And no matter how several those abilities are, they are still not abilities. They are still an ability. It's several ability. Kungori kugona. One ability that can manifest in different forms. Kugona kumwe chete kunogona kuzviratidza nemutoo yakasiyana. So this one got Naizvozvo uyu 5 akawana mashanu because within him nokuti maari were 5 manifestations kwanga kune kuzviratidza kushanu of an ability. kwokugona. So he took 5 talents Naizvozvo vakatora matarenda and he mashanu gave 1 talent to each ability in one person. akapa tarenda rimwe chete mukugona kumwe chete kwakanga kuri maari. So for this man to become a millionaire, Kuti murume uyu ave millionaire, $1 has to be given to an ability, one ability in him. dhora rimwe chete rinofanira kupuhwa mukugona kumwe chete kuri maari. There must be an ability, a single ability in him that can handle $1 properly. Maari kunofanira kuva nekugona kumwe chete kunofanira kugona kubata dhora rimwe chete zvakanaka. If this man has 500,000 abilities Kana murume uyu aine kugona kunosvika and 500,000 God gives him 1,000,000 talents, matarenda million, he's going to waste the other 500,000 achatambisa mamwe and 500,000 remain with only the 500 oramba aine 500 because that's the amount of abilities that he has. nokuti ndokugona kuri It maari. can only because 1 talent had to be given to 1 ability. Nokuti tarenda rimwe chete raifanira kupuhwa kukugona kumwe chete. Let me help some of you because we're talking about excellence here. So what you do here is when you are interested in getting a talent from the Lord, Kana uine chido chekuwana tarenda kubva kuna Mwari, you have to maximize on the ability. unofanira kugona kuedza nepaunokwanisa Nature, kugona. cultivate your ability. Kudza kugona kwako. And then you are qualified for the next talent. Okodzereswa tarenda rinotevera. Because this king is not interested in promoting servants. Nokuti mambo uyu haana basa nokukudza varanda. He's interested in promoting what? Ane basa nokukudza. Promoting what? He sponsors abilities, not individuals. Anobasiridza kugona kwete vanhu. I'm helping some of you to see today why you never got it from God. Ndiri kuedza kubatsira vamwe venyu kuti sei musina kumbochiwana kubva kuna Mwari. Because that your flesh Nokuti iyo nyama yako iyi that has been pushing, asking God for that particular thing, yanga ichikumbira Mwari chinhu icho. your flesh doesn't have that capacity to maintain the talent. Nyama yako haigone kuchengeta tarenda iyi. But there must be an ability within you. Asi munofanira kunge muine kugona And there is an allocation from the Lord pova nenzvimbo yokupa kubva kuna that Mwari. God then gives to an ability. Mwari vopa kugona. So growing up being told that every person was born with a talent, we have to revisit that. Kukura tichinzi munhu wese ane tarenda tinofanira kudzokera You said that, I also said that, but we have to revisit because there is the present truth. iwe wakazvitaura ini ndakazvitaura asi tinofanira kudzokera ipapo nekuti kune chokwadi chanhasi. What you are born with Zvaunozvarwa nazvo is simply a fetus. ingori nyama. There is a baby within you Mune mwana ari mauri which is called ability that you have to develop. anonzi kugona waunofanira kukudza. And then when that ability is developed, here comes a talent. Kugona ikoko pakunokudzwa ndo panouya tarenda. It can arrive maybe at 17 years, it can arrive at 13. Inogona kusvika pa17 kana pa13 years. It can even arrive an hour after you are born, but still you were not born with it. Chinogona kusvika mushure meawa rimwe chete wazvarwa asi hauna kuzvarwa nacho. But when you begin to develop your ability, Asi paunokudza kugona kwako you begin to discover the talent. unotanga kuchiona tarenda. The talent will begin to manifest, Tarenda rinotanga kuzviratidza but it has to be
built upon an ability within an individual. asi rinofanira kukudzwa maererano nekugona kuri mumunhu. So God gives talents not to people, but he gives talents to abilities. Mwari vanopa matarenda kwete kuvanhu asi kugona. What if you are a servant and you don't have an ability? Kana uri muranda usina chipo. All we think of now when we hear about this parable, Zvatinongofunga patinonzwa nezveparaboi. we assume that every servant got something. Tinofungidzira kuti muranda wese ane chaakawana. Yet there is another category here. Ipo paine chimwe chikamu, paine rimwe Because you boka. can't tell me that he had only 3 servants. Haungandiudze kuti wakanga ine varanda vatatu chete. What kind of a king is that? Ndi mambo akadii iye. So there must be another group here Kunofanira kunge kuine rimwe boka of servants revaranda that never got anything, vasina chavakawana. because within them Nokuti mavari was no ability. vanga musina chipo. You get to a level in the spirit Unosvika pachiyero mumweya where you are now entitled to a talent from the Lord. paunosvika paunenge wakukodzera It's tarenda a kubva kuna Mwari. must. Zvinofanira kutoitika. So these men are different, Varume ava vakasiyana. yet they belong to the same church. Ivo vari mukereke imwe chete. They serve the same master. Vachishandira mambo mumwe They chete. have the same mentor. Vaine anovadzidzisa But how mudzidzisi mumwe come they are chete. different? Ko sei vakasiyana? How come they are different? Sei vakasiyana? How they have taken advantage of the environment created by the king, by their men of God. Matorero avaita chikuriri munharaunda yagadzirwa namambo wavo. Whether this one has more, whether this one has more is for another session. Kuti uyu ane zvakawanda, uyu ane zvakawanda. But all I'm pane here imwe to nguva. let you understand is that Chandinoda kuti munzwise a ndezvekuti talent is given to an ability. tarenda rinopuhwa mukugona. All of us, we desire to have $1 billion in our account. Tese tinoda madhora bhiriyoni All of muakaunti us. yedu. Tese. But there is something else in that same account that we need to look for. Asi muakaunti iyoyo pane chimwe chatinofanira kutsvaga. Do we have $1 billion what? Abilities in that account? Nekugona here kunosvika bhiriyoni. We have guys that work in banks here. Tine vanoshanda mumabhanga pano. What comes first? A deposit or the creation of an account? Kugadzirwa kweakaunti kana kudhipozitwa kwe. Huh? You create an account first. Mutanga magadzira akaunti. So that's before any transaction. You can't transact with an account before its creation. You have to create the account first and then you Hamugoni transact. kuita chinhu pasina akaunti, munofanira kutogadzira akaunti pakutanga. A talent is given to an ability. The ability is the account. Tarenda rinopuhwa kugona. Kugona ndo akaunti. Now, let me try to explain to you Regedzai ndiedze kukutsanangurirai the processes that you have to go through zvaunofanira kupindana nazvo in developing your abilities. mukukudza kugona kwako. You can sit. Okay. You can sit. You can sit. I'm sort of like defending God here today Ndiri kuita sendinomirira Mwari pano nhasi so that you know that He is never wrong, woziva kuti havana chavanokundikana. even in His no to all of your prayers and your requests. Kunyangwe mukurambwa kweminamato nezvikumbiro zvako.
Because what he wants to give, he doesn't want to give it to you, he wants to give it to an ability. Nekuti zvavari kuda kupa havasi kuda kupa kwauri, vari kuda kupa kugona. Let it be your ability asking the Lord for the talent. Ngakuve kugona kwako kukumbira Mwari tarenda. You have to move from one level. So this is what I said. Unofanira kubva pane chimwe chiyero. Jesus Jesu gets to the well. Anosvika patsime. The well that was given to Joseph by Jacob. Tsime rakapuwa kuna Josefa na Jacob. And because he was tired, the Bible tells us that he was tired. Shoko raMwari rinotiudza kuti nokuti wakanga aneta. God in the flesh, Mwari panyama he got tired. vakaneta. Though he's God, Kunyangwe vari Mwari, but being in the flesh, asi kuva munyama, he was exposed to weariness, vakasvitswa pakuneta, exhaustion, kuneta, though he was God. kunyangwe akanga ari Mwari. So in these two individuals, you see God, you see man. Muvanhu vaviri ava uri kuona Mwari, uri kuona munhu. This one person, there are two individuals. Mumunhu mumwe chete uyu mune vanhu vaviri. There is God Muna Mwari, and there is the man. mune munhu. Follow this. Tifambirana. The God part Pana Mwari is very active, pane simba, but the man part asi panyama is tired. panetko. Whoever told you that you are one Akakuudza kuti uri mumwe chete, has destroyed your destiny. wakakanganisa ramangwana rako. Now we are beginning now Iko zvino taakutanga to get into the subject. kupinda munawo. You must fully understand the two of you. Unofanira kunzwisisa vaviri vako, The one that is born again and the one that is not. akazvarwa patsva neasina, The one that God talks to and the one that will never hear God, no matter how loud God is going to shout. mumwe anonzwa Mwari nemumwe asinganzwe Mwari, kunyangwe Mwari vakadeedzera God vakadii. talks to a certain part of you, not to all of you. Mwari vanotaura nemumwe wako, kwete kwauri wese. When I speak into this microphone, Pandinotaura pamaikrofoni iyi, I've spoken to the right component of the system. ndataura kuchinhu chaicho. This one carries the voice to the speaker. Ichi ndo takura izwi kuenda But if kumaspika. I drop the microphone and I go straight to the speaker and then I speak to the speaker, you can't hear my voice coming through Asi this. ndikadonedza maikrofoni iyi ndikaenda paspika apo ndikanotaura, I'm saying kuspika hamungandinzwe. Ndiri kuti there is a part of you responsible of articulating the voice of God. kune chinhu chiri pauri And that part has to be discovered in 2020. iyo You hear inofanira God kuwanikwa mugore ra2020. by what? Hearing God is not as difficult as you think. Kunzwa Mwari hakuna kuoma sezvamunofunga. You are struggling now because what you are lacking Muri kunetseka iko zvino nekuti zvamusina is a clear instruction from the Holy Spirit murayiro unobva kuna Mweya Mutsvene as to what step to take next. maererano nepaunofanira kutsika panoteera. I can teach you in 15 minutes. Ndinogona kukudzidzisa mumaminutes anokwana 15. 15. 15. If I want, you can look at your watch and in 15 minutes, Kana ndichida unogona kutarisa wachi yako. you can stop hearing your neighbor and you start hearing God. Unogona kutadza kunzwa ari pedyo newe takanzwa 15. Mwari. Maminutes 15. But that requires an ability from your side. Asi izvozvo zvinodawo kugona kubva kwauri. The talents are vast and available, but your ability to comprehend a 15-minute presentation on hearing the voice of God. Matarenda mazhinji asi kugona kwako kuzogamuchira kudzidziswa kwemaminutes anokwana 15 ekunzwa Mwari. Why am I talking about that? Ndiri kutaurira Because there kuti can never be any excellency nekuti hakungave neunyanzvi if you cannot receive external information. kana usingagone kuwana zivo inobva kunze. You need an external guide
unoda munhu anokudzidzisa anobva kunze. You need a coach, Unoda the mudzidzisi leadership of an excellent spirit who is the Holy Spirit. kutungamira kwamweya akakwenenzverwa He anonzi mweya mutsvene. teaches you on how to produce excellence. Wokudzidzisa kuti unobudisa sei unyanzvi. Oh, okay, sit down. Let me show you something. Ungatora nzvimbo dzenyu. It is our responsibilities as men of God Ibasa redu sevanhu vaMwari to teach you kukudzidzisai on how you can hear God for yourself, not just for you to be hearing me. You need to be hearing God for yourself. kuti munonzwa sei Mwari mega. Now, I'll come back to the well. Let me give you a very good Tichadzoka example. patsime. God comes to Samuel. Mwari vanouya kuna Samueri. He calls him Samuel. Vomudana vachiti Samueri. God did not proceed with the conversation Mwari havana kupfuurira pamberi nenhaurirano because he's expecting a certain response from Samuel. nekuti vari kutarisira kupindurwa nemumwe mutoo kubva kuna Samueri. That, oh yes, I am the Samuel Kuti hongu ndini Samueri and I'm listening. uye ndakateerera. Without that confirmation, Pasina izvozvo, without a hello, pasina halo, God was not ready to get into the finer details. Mwari vakanga vasiri kuda kupinda mune zveudzamu So you zvavaita. can go on for years Munogona kupfuurira pamberi kwemakore only receiving your name from God. uchingowana zita rako chete kubva kuna Mwari. Nothing about your job, Pasina zvebasa rako, nothing about the name of your wife to be. pasina nezvemudzimai wako uchazova. It's a Samuel, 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 Samuel phase. Ingori nguva Until yakudenga you are kuti Samueri. trained on how to respond to God in order to qualify yourself for the next level of information. Kusvikira wadzidziswa mapinduriro aunoita Mwari ugokodzereswa chimwe chiyero. All of us, we are here because God called you. Tese tiri pano nokuti Mwari wakakudana. That was the only dimension that you received. Ndo chiyero chega chawakawana. Samuel is in the church today because you heard your name. Samueri ari mukereke nhasi nokuti wakanzwa But zita now rako. tell me, what else did God say? Chindiudza kuti zvimwe zvakataurwa naMwari ndezvekuti kudii. Why did he call you here? Ko sei vakakudana pano? You ended at that level. Wakagumira ipapo pachiyero ichocho. Samuel. Samueri. So we now have a Sophia, we have a Lillian, Taana Sofia, taana Lillian, we have a Bernard in the church taana Bernard mukereke. because that's all the men had. Nokuti ndo zvakaunzwikwa nomunhu. So we have to move from there now. So Takufanira kubva ipapo. So he had Samuel. Akanzwa Samuel. I hope you are there. Notenda kuti wapo. Because this is very important. Nokuti zvakakosha. This is very important. Zvakakosha. Samuel. Samuel. And then he woke up. Ndokumuka. I'm going to say something here and I pray Ndichataura chimwe chinhu pano ndinonamata. that only 5 of you get to understand what I'm Kuti saying. vashanu venyu vanzwisise. Go to verse number 1. The book of 1 Samuel, chapter 3, from verse 1. And the child Samuel ministered unto the Lord Let's before. say you are Samuel, right? All of us here, no matter you are a lady, you are a Samuel. Toti tose tirana Samuel. Because you need to understand the meaning of the name Samuel. So, Kuti unofanira kunzwisisa okay. kuti zita rokuti Samuel rinorevei. So let's say you are the Samuel. Toti iwewe ndiwe Samuel. But in case maybe some of us here we are not interested in the word, in the voice of God. Are you really interested in hearing God's Vedu voice? hatine hanya nezwi raMwari. Okay. Tinorida here. So what I'm teaching you is not what I got from internet. Zvandiri kukudzidzisa handina kuzviwana paindaneti. I'm giving you my personal experiences. Hear this. Ndiri kukudzidzisai zvandakapindana nazvo. And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli. He ministered unto who? The Lord. Before who? Eli. You ministered to who? The Lord. Wakashumira But kuna before who? Eli. It's a pamberi principle. pano. You minister to God, but before Eli.
there must always be an Eli before you. panofanira kugara paina Eli pamberi pako. You are not worshiping Eli. Hauzi You kunamata are not Eli. worshiping the prophet. Hauzi kunamata muprofita. You minister to the Lord, but before a man of God. Unoshumira Okay? Jehovah asi pamberi Let's move on. peMwari. Tifurire pamberi. Let's move on. You will see why you need Eli before you very soon. Uchazviona kuti unomudi Eli pamberi pako. God alone will become a threat to your Mwari destiny pachake unogona kuvhiringidza if it's only ramangwana rako. God you have. Kana uina Mwari bedzi. And you minister to him in the absence of a mentor. Ukashumira kwaari pasina You are murairidzi. not going anywhere. Hauna kwauri kuenda. God alone, I promise you, I can guarantee you, you will never get your destiny. Mwari vega ndinokuudza Watch ndakamira what is happening hauna here. kwaunoenda. Yes, be seated. Listen to this. And the word of the Lord was precious in those days. Precious in those days. The word of the Lord was precious in those days. Izwi raMwari rakanga richinzwika zvishoma mazuva iwayo. According to me, it is not because God was not speaking in those days. Maererano neni handifunge kuti Mwari vanga vasingatauri mazuva iwayo. But I believe God had shifted his voice to a different frequency. Asi ndinotenda kuti Mwari vanga vaendesa izwi ravo kune mamwe And masaisa. prophets needed to upgrade themselves Vaprofita vaifanira kuzvikudza and follow the voice of God to where it is now. voteera izwi raMwari kwarakanga raenda. He was no longer communicating from common platforms. Vakanga vasisataure kubva munzvimbo The dzakajairika. voice of God was now coming in a different format, Izwi raMwari rakanga raakuuya nemumwe mutowo which required an upgraded technology spiritually. waida kunge munhu akakura pamweya. Okay, let's move on. Let's move on. And the word of the Lord was precious in those days. There was no open vision. We're on a platform yakachipa. Can you see that cheap platform? It was open. Panga paine chi platform cha mahara. There was an open platform. My visions anga kaboka. You could just get visions just like that. Bayavarwa iyoyo. And that one was closed. Varume vairara vachimuka, no Men dream. would sleep and wake up. Vonamata maskati, no vision. They would pray in the afternoon but no vision. So visions were now precious. Kuona kwakanga It was kwakosha. expensive in those days Kwakanga kwakudhura mumazuva iwayo. because of this now new platform that God had Nokuda kwechiyero created. chakanga chagadzirwa naMwari. Now let's move on. And it came to pass at that time. Same time iyoyo hakuna kuzonzi pakachinjwa nguva. At that same time, When Eli was laid down in his place, Vakotsira vakura. and his eyes began to wax dim. Uri kuona here pari kunzi ipa pandiri nenyaya. there's an issue here. Tamutaura Jesu ari patsime, Jesu aneta ndizvo. We Now talked about again we Jesus have tired at the a well. man of God by the name Eli Munhu waMwari ane zita ronzi Eri. was sleeping where? Akanga In akarara his pai. place. Ipapo pega pane message ye 2 weeks. Right there, there's a Ndava- 2 week sermon there. If you are going to have a mentor, you must have a mentor who knows where to sleep. He must sleep in his place. Kana uine murairidzi anofanira kuziva paanorara, anofanira kurara panzvimbo yake. It's not enough to be serving God before Eli. You must get the real, the correct Eli who knows where to sleep. Unofanira kuwana Eri anonyatsoziva pekurara. Hauna kuzvinzwa. It's dangerous when you have a prophet who sleeps everywhere Zvakaipa ukawana muprofita anongorarara pese pese with everyone. nemunhu wese wese. He falls on everything. Anorarira zvinhu zvose. Okay, let's leave that. Let's leave that. Hatizvisiye izvo. In his place, there was a demarcated place. Panga paine nzvimbo yakatarwa. Kuti parinodoka, paanorara paizivikanwa, there was a location. In even he was known where he would sleep. Panga paine nzvimbo. Samuel, are you listening to me? Samuel wakanditeerera here? Let's move on. Sit down. And his eyes began to wax dim. Dzakurova hope.
And his eyes began to wax dim, that he could not see. And ere the Lamb of God went out in the temple of the Lord, where the ark of God was, and Samuel was laid down to sleep, that the Lord called Samuel, and he answered, Here I am. Let's move on. And he ran unto Eli and said, Here I am, for thou callest me. You called me. mandidana I am here because you called me. Yes. ndauya nokuti mandidana. And he said, I called not. Ndina kumbokudaidza. I didn't call you. Lie down again. Enda unorara. Go back and sleep. And he went and lay down. And the Lord called yet again, Samuel. And Samuel arose and went to Eli and said, Here I am, for thou didst call me. And he answered, I called not, my son. Lie down again. And I called you not my what? Son. My brother. Andina kukudana mwanakomana wangu. Son. So if he calls Samuel his son, how does Samuel respond to him? My father. This is spiritual father. Mwanakomana wangu. Right there in your Bible. Anakupira kudii. Okay? So don't give me a scripture that says, call no man a father on earth. Saka ikona ikundipa gwaro rinoti akuna kudana munhu uchiti baba panyika Ndo ino. mavhesi anoverengwa nevanhu vasingambopfuura nemuchechi, even kupfuura nepayadhi yechechi. These are scriptures that people read even without passing through church. Because when Jesus tells you that call no man a father on earth, ufanira kubva wamubvunza paanongokuti honor your father, imva wamuti stop. When you read Utomubvunza that kuti saka scripture, varara kuti father ramataura ndekupi uku? so when this that you're calling father, Ndoba where is anokudza kuti this? mavhesi epwera. That's when he'll tell you that these are children's verses. Okay, atifambe tikona. Verse 7. My son, I didn't call you. Mwana wangu andina Now kudana. Samuel did not yet know the Lord, neither was the word of the Lord yet revealed unto him. Yes. Ndo vazhinji venyu panapa musati mazarurirwa neshoko raMwari. Those are many of you here. You haven't gotten the revelation of the word. Unotopona nesu kuti tauya naro panapa torirapanhura ndokuti munzwisise. You actually rely on us. We come here and we interpret But it. And you we must grow from that stage. Asi munofanira kukura kubva pachiyero ichocho, Ugone kutaurwa newe naMwari. so that God can speak to you. Iwe ugone kunzwa izwi raMwari. You, so that you may hear the voice of God. Dzimwe nguva pasina munhu pakati apa, but ugone kunzwa kuti Mwari vataura newe. Sometimes with no person in between, Ngatifambe. you must hear what the Lord is saying. Verse 8. And the Lord called Samuel again the third time. Kake chingana? 3. Amanaka. In that same night, Usiku umwe chete iwo, kake chitatu Samuel wadedzwa futi. now Dakusvika the pane third nyaya. time that Samuel is called. And he arose and went to Eli and said, Here am I. For thou didst call me. Vakomana mudhara uyu nhasi harare uyu. This man will not sleep today. Hey. And Eli perceived that the Lord had called the child. Zabata machi. This man then perceived. He Eli perceived wakaziva that what? The Lord had called the child. Pano pane nyaya yakaipa. there is an issue here. He did not perceive that the Lord is called an adult. Haana kuziva kuti Mwari vadana munhu mukuru. No matter now he can hear God's voice, he's still a child. Hazvina mhosva kuti akunzwa izwi raMwari asi andoramba ari Maturity in the mwana. spirit does not come by hearing God's voice. Kukura pamweya hakuuye nokunzwa izwi You raMwari. can be a precise prophet. Unogona kuva muprofita wemandorokwati. Ugononga tsono You can pick needles muhipi yamarara. in the midst of
dirt. Ugoverenga vhudzi, You can count hairs musoro neafro, in an afro hair. and still behave like a child. Over nehunhu hwemwana. He perceived that God had spoken to the child. Akaziva kuti Mwari vakanga vataura nomwana. Ndaifunga kuti kanga vachati Mwari vataura nomuprofita. I would have thought that it would have been written that God There must spoke to a always prophet. be a person above you. Panofanira kugara paine munhu pamusoro No pako. matter waita minana yakaita sei kana kuti prophets zakadi anofana kuti mwana. Doesn't matter the prophecies that you have given, the miracles that you have performed. Zvinhu zvauri kunzwa izvi iye haachatonzwi but ari kuti Mwari vataura nemwana, mwana anzwa Mwari. These things that you're talking about, he Zvino himself cannot hear, but akwaite the newe, child has spoken to iwe God. wakunzwa zvako iwe. You hearing from God. Tikokudedza nezita risina title. And we call you with a name without a title. Kumuti ani? Ooh. Huh? That's why you can't receive from me because you don't respect me. Muri kuti kudii? Hamungagamuchire kubva kwandiri. Chana. Mwana. Okay? Ande pane nyaya. Verse 9. Therefore Eli said unto Samuel, Go, lie down, and it shall be, if he call thee, that thou shalt say, Speak, Lord, for thy servant heareth. Manzwa chikoroma chakuya icho. Can you see the class that is now coming? Ukadedzwa this time regedza kuramba uchiti taura muprofita. Prophesy, called this prophesy. time. This time unofanira kuti speak Lord. You must say, You now Taura have Mwari. a direct line. Wane mukana Kwete wokutaura. kuti pese pawanzwira Mwari ndi prophet vauya kuchechi. Not No. that every time that you hear from God is the prophet coming to church. Chidaira uchiti ndava uyo asisiri prophet manje akutaura newe uyu. Answer in this manner because it is no longer the prophet that is speaking. Wane To contact you. You now have contact, mwanangu my child, yedenga with the heavens. yekuti wakugona kufonerwa ndakarara ndisingazive kuti mwana wangu akunzwa Mwari. You can now be called as I am asleep, and I know that my son is now hearing from God. That is going to become achievable in 2020. What I'm saying. Zvichagoneka mugore ra2020. Ukada kurilaya nomuprofita munopera gore ripi mese makadai. If you want to rely with the prophet, when will Muri you? kuzvikovadza hamuna kure kwamunoenda. You need a direct line. Unoda mukana. But inini ndinouya pakuti kana uchitadza kunzwa kuti riri kuti kudii line riri ndo I only pandinopindira. intervene when you cannot understand what is being said. Ndokuudza kuti mwanangu koi iri kubvawo kumusoro iyi. And I tell you, my son, this call is coming from the heavens. Ande pane nyaya. Ndasvika pane Let's nyaya. go to the issue. So Samuel went and lay down in his place. And the Lord came and stood and called as at other times. Chinzwai, this time he came and Listen. he stood. Munguva iyi wakauya And then he akamira repeated what he used to do before. akadzokorodza zvaanga achiita As like in pakuvadzapfuura other times. sedzimwe nguva. But this time he came and he presented himself. He stood. Panguva iyi wakauya ndokuzviratidza Because now this ndokumira. is now a different son. Uyu amwana akasiyana. He's developed a bit. He now has information. Now Akura zvishoma ane zivo. God feels obligated to come and present himself physically Mwari vakunzwa kuti zvakafanira kuti ndiuye kuzozviratidza because of some kind of training that this young man got from his mentor. nokuda kwedzidziso yakawanikwa nemwanakomana uyu kubva Now kumurairidzi wake. God's approach is changing. Maitiro aMwari ezvinhu ari Nokuda kushanduka kwezvidzidzo zvabva kuna Eli. because of the lessons that are coming from Eli. Nomba yaMwari nomba asikomira. And God comes and he stands Vadedza futi. and he called again. Samuel, Samuel. Then Samuel answered, Speak, for thy servant heareth. The servant Muranda heareth. anonzwa. Ipapa already patosiyiwa zvimwe zvakanzi taura lodhana kuti zodi apa.
Hamutore zvese ndo problem yenyu. You don't take everything, that's your Ndosaka problem. pa 15 minutes zvizonetsa kuti unyasodevelopa munhu kuti munyasonzwa. That's why it's difficult to develop a person within 15 minutes so that they Kutatamura can hear. mharidzo kwese kuparidza 3 hours kuti ubudewo 15 minutes. Chete Preaching for 3 hapana. hours is so that you can live with information which is contained in 15 minutes. Come on. Okay, andipo pane nyaya yangu ndipapa saka ndidzokera mashure mchana. Garai basi. That's not where my issue is. Let me go back a bit. Ndipapa, menibuka pabata. Up. I want you to get this. Inzwai. This is where the issue is. Inzwai. Listen. Urikuona kuti Mwari pavari kutaura when every time God comes to talk to Samuel, Pese parikuya Mwari kuzotaura na Samuel. He's waiting until Samuel is in a certain state, which Varikumirira kuti Samuel apinde pane chimwe chiyero is called sleep. chinonzi kurara. He's taking advantage Varikutora mukana of his state. wemamiriro ake. When he's sleeping, Paanenge arara that's when God comes to him. ndo parikuya Mwari kwaari. Samuel. Samuel. And then he wakes up. Omuka. He goes to Eli. Oyenda kuna Eli. You called me, and he says, I didn't call you. Oti mandidana oti handina kukudana. Here comes the teaching. Apa ndo parikuya A chidzidzo. serious teaching. Chidzidzo A chakakosha. very serious syllabus from the mentor Chidzidzo chakakosha kubva that can kumurayiri. help you become a prophet. Chinogona kukubatsira kuti uve muprofita. He orders his son to go back and sleep. Anoudza mwana wake kuti aende kunorara. So already he's training his son Akutodzidzisa to mwanakomana wake maintain a state. kuchengetedza umwe unhu. How do I keep you in that state Ndinokuchengetedza sei muunhu wakadaro in which munzvimbo you are hearing God's voice? yauri kunzwa Mwari. When God says Samuel, Mwari pavari kuti Samuel, he's in a certain state, and then he wakes up and he comes out of that state. ari mumamiriro mamwe asi And ari he kumuka physically kudai goes to Eli in a kwako. different Ofamba state. achienda kuna Eli nemumwe. So it's not because God was ending at Samuel. Haisi nhau yokuti Mwari vaiperera pakuti Samuel. No, he said everything, but in the state of sleep. Vakataura zvese asi mumamiriro okurara. But after Samuel, then Samuel would come out of that realm of sleep. Mushure maSamuel waibuda. And then the voice of God would cease because he is now conscious. He's going to Eli's place. Izwi raMwari romira nokuti wabuda. And then his father teaches him on how to maintain the state of sleep. He says, go back and lie down again. My son, you are waking up too early. Baba vake vamudzidzisa kuti nzvimbo yaunonzwa You are leaving the zone of God's voice too early. uri kubva munzvimbo yokunzwa izwi raMwari nokuchimbidzika. Namboti 4 bedzi vachazvinzwa I said only 4 people will hear this. Garai basi. You can take your seats. If God gives you information Kana Mwari vakakupa zivo about something that is about to take place in the future, maererano nechinhu chaakuda kuitika mune ramangwana, then that is prophecy. ichocho chiprofita. Now, Iko zvino when you tell me as your father that this is what I heard from God, paunondiudza sababa vako, I must be able as a father to perceive your state when you heard that message. ndinofanira kuona sababa vako mamiriro wanga wakaita pawakanzwa shoko iroro. Mufano zandi kupara mhosva because nyaya yayi ifana kutaurwa vanhu vakawanda zvakaita zvakaita izvi. You must know that I'm committing A father crime. must Such be issues able cannot to be discussed. perceive kuti mwana wangu paakarota hope idzi anga aswera kupi mudhei iroro, wanga adyei, Baba vanofanira wanga kuona ataura nani, where the child was wanga and in waverenga what state. scripture ipi mubhaibheri, wanga wanamata for how many minutes. Because certain messages are birthed by certain environments. Nekuti mamwe
mameseji anozvarwa nokuda kwemamiriro ezvinhu. So Eli knew that this, my son, Eri ndokuziva kuti mwanakomana wangu uyu is one problem. ane dambudziko rimwe chete. He is failing to maintain the platform. Ari kutadza kuchengetedza nzvimbo kana chiyero. God talks to him whilst he is in the state of unconsciousness. Mwari vanotaura naye kana ari munguva yokurara. And then all he hears from that state is Samuel, Samuel, and then he comes out of that state. Chaanongonzwa kuti Samuel, Samuel wobuda munguva iyoyo kana munzvimbo And the iyoyo. voice ceases. Izwi rovharamira. So how do I train him Ndinomudzidzisa sei to remain there kuti arambe ari even ikoko. after Samuel, Samuel? Kunyangwe mushure If I maSamuel, can Samuel. lock him in that state, Kana ndikagona kumuchengetedza lie down, oramba akarara my son. mwanakomana wangu. If I can maintain you and lock you in that zone. Kana ndikagona kukuchengetedza uri pazoni imwe chete. Because mese muri panapa makamborota hope dzinoitika. All of you have dreamt dreams that have come to pass. Wakatomborota zvinhu zvine musoro zvemweya. You have actually dreamt of meaningful things. But things of hande the spirit. maintenance kuti dzikazodzoka rini. But let's go to the issue of maintenance. When did it come back? So ndo panopinda training manje yaEli anokudzidzisa kuti wadzorota uri kupi dzokera unorara ipapo karariro kawanga wakaita kuti Mwari vakontinye uri mustate iyi uri kukurumidza kumuka. That's where Eli's training comes in. He asks you, or he takes you back to the position in which you got that information from God. Vamwe vanogona kufunga kuti God was trying to wake Samuel up. Some would think actually God was trying to kumutsa Samuel. And yet when you study, Asi the paunodzidza, final message came whilst he was sleeping. message yekupedzisira yakauya akarara. So God wanted him to remain in that state. Mwari vaida kuti arambe ari ipapo. But this young man Asi mwana mukomana didn't uyu know how to maintain the temperatures required for that particular message. haana kuziva kuti anochengetedza sei mamiriro. Waivhundutswa nezvinhu zvemweya. He will be shocked by the things of the spirit. Obva adzoka kustate yaasisanzwe izwi ramu, but rasara uko kuhope uko Mwari vakakontinya vari kutotaura. And then he comes to a state where he cannot hear God, and yet God is still speaking. Iye ndiye migrated to a different channel. He is the one who has migrated to kuenda kune imwe nzvimbo. So father vairamba kuti mwanangu ndikagona kukuswedza panzvimbo, problem yako unojamba jamba hausi kugarisika, ndikagona enda unorara mwana uri kumhanya. The father Marathon. is saying, I want to maintain you in a certain state. Go You're going and too fast. lie down, my son. Take it easy. Enda unopfava mwanakomana wangu, zviri uzvibate zvakanaka. Hey. Paakatora instruction iyoyo, this time akadedzwa Samuel, Samuel pakaramba kakaloka pahope. When he got the instruction, this time he got the instruction and he kept on sleeping. Zvakanzi chinzwa nyaya iripo, And he said, listen to the issue that is there. ndokubva yarohwa kusvika yapetwa nyaya. And it was completed Because ari pa same frequency. because he's on the same frequency. Haasi kuramba achichuna mabutton. Not tuning the buttons. Now, I want you to hear this. Ndakuda kuti munzwe izvi. I want you to hear this. Ndakuti munzwe izvi. I want you to hear this. Ndakuti munzwe izvi. All that Zvose izvi has something to do with developing your spirit, zvine chokuita nokukudza mweya wako, developing an ability to receive. kukudza kugona kugamuchira. Now, Iko zvino. if you are a prophet Kana uri muprofita and you hear God mostly when you are sleeping, uchinzwa Mwari kunyanya paunenge wakarara, because there are prophets like that. nokuti kune vaprofita vakadaro, Unless they go to bed, kunze kwekutoti vatorara they can't hear God's voice. havagone kunzwa izwi raMwari. It's a level in the prophetic. Chiyero muchiprofita. But then that kind of career is limited, Asi mutowo iwoyo wakamanikidzika. because when then people are consulting you Vanhu pavanozouya vachibvunza and they come to you 2 p.m., they need a word. vanoda izwi, They've been sent by the king vatumwa namambo,
and they have to go back. vanofanira kudzokera. And in between, Pakata you don't have an opportunity to go to bed. hauna mukana wekuti uende unorara. And yet that's your only source. Ipo paripo paunowana napo Then you are in trouble. wamudambudziko. That is why in the Bible, some prophets would ask their clients to spend a night. Ndokusaka dzimwe dzenguva mushoko raMwari vaprofita vaikumbira vanhu vavo kuti varare. Balaam said, sleep here and then I'll give you a word tomorrow. Balaam anoti rarai pano ndigozokupai shoko Because mangwana. he has mastered a particular frequency. He knows if I don't go to bed, Nekuti ane zvaakabata anoziva kuti kana ndikasaenda kunorara. that's where we all started. Ndo matangiro atakaita tose. Then I was asking God, Ndaibvunza Mwari, God, Mwari, if I only have to go to bed in order for me to hear you, kana ndichifanira kuenda kunorara kuti ndikunzwei. but some of your people during my service, they have a tendency of screaming and they want an immediate answer. Vamwe vanhu venyu ndichishumira vanotosimudza maoko voita ruzha vachida mhinduro ipapo ipapo. And I've got no opportunity to go to bed. They don't give Handina me. mukana wekuti ndiende kunorara. How do I provide solutions? Ndinovapa mhinduro sei? And then he began to teach me Ndo paakatanga kundidzidzisa what sleep is. kuti kurara kuita sei. And he began to explain to me that sleep is not the presence of a bed or blankets or mosquito net. You don't need to. Ndokutanga kunditsanangura kuti kurara hakuzi uvepo hwemubhedha mosquito net. It's a state that you can cultivate even whilst you are standing. Inzvimbo yaunogona kugadzira kunyange wakamira. You can still be a dreamer without going to bed. Unogona kuva muroti asina kuenda kunorara. This is not for you. I apologize. But I want to bring you to a level of excellence. That's why I'm sharing this. Ndikuda kukuendesai kuchiyero chounyanzvi ndosaka ndiri kukupakurira izvi. Sit down, sit down. I will repeat this. Sadzokorodza izvi. I told my pastors, Ndakaudza vafundisi but vangu. let me repeat it. Asi rekedza ndidzokorodza. In a very clear vision, Muchiratidzo chakanga chiri pachena. some many years ago, Makore mazhinji akapfuura. I saw a train, Ndakaona chitima. a bullet train, Chitima chinomhanya zviro kwazvo. traveling very fast. Chichimhanya zvikuru. And then it got derailed, Ndokubva chabuda munjanji. and I was able to see the cause. Ndikagona kuona chikonzero. Look at me. Look at me. I want you to Nditarisei. follow this. Look at me. Nditarisei. And that was a very serious crash. Kwakanga kuri kubuda munjanji kwakadzama. And people died. Vanhu ndokufa. And I managed to even read the name of the train. Ndakagona kuverenga zita ranga And riri there was a pachitima. number. Nenhamba dzakanga dziripo. And the number was over here. Nhamba dzacho dzakanga dziri necheparutivi. And then I went on to count the bodies. Ndikagona kuverenga mitumbi. And I knew the date Ndikaziva musi and the exact spot nenzvimbo chaiyo when this accident was going to take place. paizoitika accident iyi. So in that revelation, I'm asking myself, who do I communicate with? Muchizaruro ichocho ndiri kuzvibvunza kuti ndotaura nani. Do I send a letter to the embassy Ndonyora tsamba here kune vamiriri so that venyika this message can be relayed? kuti nyaya iyi iendeswe. But you see, whilst I'm in that revelation, Ndiri muchizaruro ichocho I looked and I saw another prophet. ndakatarisa ndikaona mumwe He muprofita was like behind a tree, like a bush. waitange wakamira kuseri kwemuti. I didn't see his body, I only saw his head. He was Handina kuona muviri wake, peeping ndakaona musoro wake into akadongorera my vision. I saw it. achiona chiratidzo changu. So I said, I know that face. Ndikati chiso ndochiziva ichi. So instead of me coming here to give that prophecy, Kunze kwekuti ini ndiuye pano ndipe chiprofita I icho. said, I want to find out Ndakati ndoda kutsvaga whether that man that I saw there was it really him? kuti murume wandakaona paye So ndiye I here. developed interest. So I wanted to find out who is this gentleman. Nokuti ndakanga ndamuona ipapo ndaida kuziva kuti ndiani murume uyu. So 3 days after that, Mazuva matatu mushure maizvozvo I then heard live
ndakabva ndanzwa he was giving that prophecy. achipa chiprofita ichocho. Now this is life. Izvi He's giving prophecy of a train. ari kupa chiprofita chechitima. Huh? And I said, Ndakabva ndati so that's him. ndiye ko, I saw him. ndakamuona. I saw him. But I kept on wondering after that. I said, but how come he didn't mention the details? Ndakaramba ndichinetseka kuti kosei asina kubuditsa zvose. The prophecy was too short, like 3-4 seconds. Chiprofita chakava chenguva pfupi chemaseconds 3 kana 4. It was prophecy. Chakanga chiri chiprofita. It was true, Chakanga chiri chechokwadi. but very shallow. Asi chakanga chisina udzamu. So I began to wonder. I said, why is he leaving out the rest of the information? Ndakatanga kunetseka kuti kosei asiya zvimwe zvese. Then the Holy Spirit began to teach me now Mweya Mutsvene ndo paakatanga that kundidzidzisa you can't expect him kuti haungatarisire kuti iye to prophesy the name of the train, kuti aprofite zita rechitima. because remember, you were right on the site, Rangarira kuti iwe wanga uri and the name and the number was here, and he was far away from the scene of the accident. nenhamba zvichioneka asi yanga ari kure kubva pachiitiko. So this wasn't his vision. He was peeping into your revelation. Chakanga chisiri chiratidzo chake, waitodongorera muchiratidzo ichi. He can't then prophesy of the number of the people that are going to die Haagone kuchizoprofita nhamba yevanhu because of the distance. nokuda kwerwendo. He belonged to a certain zone. Wakanga ari weimwe nzvimbo. Far away, he's borrowing information from a different dimension. He doesn't Kure belong to that dimension. kure waitotora zivo kune chimwe chiyero chikamu. So I said, okay, Lord, I forgive him. Ndobva ndati Mwari ndinomuregerera. So I thought he was reserving certain information. Yet God is saying, no, Ndaifungira distance. kuti ari kuona zvimwe zvinhu asi ari kure. All he could see was a crash, but Zvaaingogona he couldn't have kuona seen the name because it was over here. kubuda munjanji. And the asi number of zita the people nezvinhu. I was counting, I didn't see him there counting with me. He was over there. Ndaiverenga nhamba yevanhu. I'm talking about cultivating your spirit, Ndiri kutaura nezvekukudza mweya wako. developing your spirit. Kukudza mweya wako. Are you following this? Yes baba. Are you following this? Yes baba. Do you know you can have 7 different dreams and yet it is the same dream? Unoziva here kuti unogona kurota ka7 chiroto ichocho chiri chimwe chete. Same dream coming in different formats. Chiroto chimwe chete chichiuya nemitoo yakasiyana. That's why Joseph said to the king, don't worry about the other dream, it's just one. Ndokusaka Josefa akati kuna mambo musanetseka nechimwe chiroto ichi chimwe chete. Don't give me 7 dreams, it's just one. Haikonai kundipa zviroto zvinomwe Dream chimwe is the chete. same. Chiroto chakafanana. Now, let me help you. Rekedza ndikubatsire. Let me help you. Rekedza ndikubatsire. Excellency, Unyanzvi. you have to become excellent in hearing his voice. Unofanira kugona kunzwa izwi rake. There is a format, there is a way that God used to talk to me. Kune nzira kana kuti mutoo waimbotaurwa And after a while, mushure mechinguva I requested for a different format. I said, I'm not comfortable with this. ndikakumbira kuti nzira iyi ishandurwe nekuti ndanga ndisinganyatsoifarira iyi. Like the first case I've given you, relying on only dreams. I said, that cannot be enough. Yekutanga ndakuudza yekuti kumirira kurara ndorota And he taught me zvanga zvisina kukwana ndokundidzidzisa on how I can access the dream realm kuti ndinogona kupinda sei muchikamu chekurota right in the middle of the day, even whilst I'm driving. masikati kunyange ndichityaira. But I'm the only person who can tell this is an open vision, Asi ndini ndoga ndinogona kuona kuti chiratidzo but chiri this is pachena the dream kana kuti chiroto of the day.
chezuva. You can volunteer. Unogona kusarudza. There is a button in your spirit that you can press. Kune button mumweya wako raunogona kudzvanya. And you can get into a dream realm. Upinda muchikamu chezviroto. Whilst you are interacting with people. Uchitaura nevamwe vanhu. I can continue talking to you now and get into a dream. Unogona kupfuurira pamberi ndichitaura newe iko zvino asi And ndopinda muchiroto. maintain my presence in two different realms. Ndochengetedza uvepo hwangu muzvikamu zviviri.